chinya na sore chingavi ninda kwira baba wangu kuti ndikawira ndikata mningina wangu nemdzimai wangu simningina wangu ndikata ndingangoenda kudare ndisinomboudzawo baba wacho ndozvaita mningina wangu ndatwa baba wanadzimai wavo baba wangu ndatsvaga witness nemningina wangu ndatatanga baba ndozvikaita ichi mningina wangu kanzawo kuti mwana wangu ndazvinza saka wangafunga kuti ndikata ini ndodata andibhadhara saka ini ndodenda kudare andibhadhara baba vakataiwa sekuchechi kwedu akatendere kuti nokutongiwa kunze kudare anodzingwa kuchechi saka ngatichiwirira naye ini ndinokubhadhara sezvo mwana waye haana chainacho handina kubhadhara ukanzi ndokubhadhara chi vakabva vanditiwo chitauro zvauri kuita se kuti ndikataura kuti semuningina ngachinipo muda 1 ndibva taawaraiti ndikuita se ndokubhadhara then vaenda baba ndipo akazotangozondichinjirawo zvikangaudza muningina wangu kuti tiza kusvikira ivo kana ndikasanganawo ndikavamhoresa vachandidai vachatotaudza zvakwana izvozvo. Uri kuenda kuchechi? Uri kuenderei? Uri kuenderei? Hausi kunamata? But hausi kunamata. Mwana wako here? Mwana wako akabatwa here shwa nomukadzi wako? Mwana wako akabatwa nomukadzi wako? Ndati mina ndikubvunze hauna here kutaura kuti nyaya yaitongwa kuchechi rikatange tataura? Una witness here? Ndine witness but ana kuya simukamufonera ndidara foni. Ndipe namba dzake. Mira taona mistiko ya Chief Bush. Taura. Taura. Kuona kamdaiza wakati mwingine wangu mbakwa. Baba ndaudenza bana ndikuzise kuti mwana wangu nino ngambata wa message ndamyora message takuti mkazi wangu. Aipindwa zvauri. Saka nino ndinyake ndipere ndamuke nombuzi. Nya kumnina ino afana mwana wangu. Pano wanina wako nokoma wako nomukoma wangu. Chaisa ku mwamwe itauro zvaeni. Fana ngagara ndinge 2-3 days. Vatuma msekuru wako. Baba ndikumira mhenduro yake sawira. Tikaudza vakoma vakuru titinya titaure saka tichakupindura tataura nyaya asati tataura. Ngozuka mnengi nzouyo wakatuma vatikanda message mwana. Masura simdala kondakamira mhenduro ka mwakuti zizise shawa nyaya tikaisa kuna vakoma unonena kuti ngotaura tichataura chakupindura. Tova mukoma vazodedza kuti titedano musha nasabu. Tova dedza munini mwana munio aramba kuya vese. Ndozvarungusa apa ndotoshiwo choti kitedza sevanhu nokuramba kuvabatsira basi kuti tozoshava ndina makore. Aiwa rega tinzwe zvaari kutaura zvaari kunyepa kana asi tikashidza witness inotaura chokwadi vanhu tanokutia izvo zvokuti ndikatoya nyaya ene kwamambo ndozitaura izvo atonyekerwa 077 mira paida mombe nembudzi zvanzi zvinobhadhara mati paida mombe nembudzi zvanzi zvinobhadhara naenduru wacho naenduru vanhu mina wake zvakataurika kuti mombe nembudzi yakazitaura iyi tipe 077 34 08 163 koningina aripo mukadzi wako aripo yakunewe gara ako pasi pa asi wangu wakagona kutaura sevana vako point yako yanga yakanaka yaukanga waita yanga yakanaka unonzi aniko naye nasi chena point yanga yakanaka ndaiwa kuti mwana aya kumudari akutongadari yasozo indongo wakagona kugadzira ukamo katinorya ini kugadzira nyaya chokukumba ndikasambudza saka mwana wendi asaramba kuyasashika dzanya
because wangu kakuona Sambule. Kasambiro. Because wangu tora mambo mpazopera musiyana sevana vako ngorira chifungo yako kuyo changa chakaipa chibaba zvangu wakatoda upa munhu chikwe changamire isusu patikawirana tikapedza nyaya iyi avanhu vati zvinhu zvindezvesekireti asuda tizvibude kunze panga painani papana witness anonamatsa kupai ndiani wako ndasekuru wangu kokunouza avangu ana adzimai vavo nemwana wavo ndinina baba sekuru ati baba wako ari vasara kumba vashamarekuya baba wako nawa mchini chi mukomana munin'ina. Halo munhu wamwari makadi iwe unonzani Tinashe munomuziva here Tinashe munomuziva ko uyo unonzani iwe Jeremiah Dangarumbizi unomuziva here munomuziva ndiani wako Jeremiah ndisawira ukamboenzanisa nyaya unozva unoziva here panyaya yawo zvaungatudzi inga vari kuti havana kuenzaniswa waya inga vari kuti havana kuenzaniswa wani newe zvakafamba sei mukomana uyo mwana waDangarumbizi uyo akakonza kumunenge akakonza mwana womukoma wake akakonza mukadzi waTinashe saka ndikavaenzanisa mukomana vakandidaidza ndikabvunzanisa Tinashe uyu akataura ndikamuchitaura nyaya yako yaundanidzira akabva ataura kuti sekunda kudaidzira kuti ndikazivise nomunina wangu saka ndikabva ndamuchitaura nyaya yako akabva ataura mukomana weTinashe akati munina wangu yaikonza munina mukadzi wangu saka akabata mameseji mufoni vakawirana kuti vakawirirana kuti vanofana kubhadharana chii akabhadhara mombe machere nomwedzi nake saka akati anobvisa ndiani akati anobvisa baba vacho baba vacho akatedza tinoronga kumba saka vakudaro Kumaja alazi kwa sababu nzoka kwandiri kuzochivatara kuti zvinhu zvamira so vakabva ngogarawo vanamzimbo nzoka kwandiri kuti zvinhu zvakamira sei. Alright. Pindura kazvari kutaura kunyepa. Taura naye. Taura ipo paanozvinzwa. Inini nzowa akada zangita after 2 days. Maiwa taura kuti kundinyepera zvakutaura. Nzowa kundinyepera anondibata ndini ndikati tichata kutaura naye. Agumira. Anzi ukundinyepera. Anondibata ndini bai. Ndikira gazisa ka mwana wake akatotaura akati ni zvekutaura mukoma izvi ndikazviita. Iwe ndobva ati kudi baba wacho. Ndikati mazvidzwa zvitaura mwana wenyu akati haandi kuzimbwa mwana akakanganisa mukomana akabva ati inini ndakabva ndaipa mukomana uyu kuna Tinashe kumudya mukadzi ndikati kuizwa here nyaya iyo ndazee saka ndikazoziva mukadzi uyo kutiwo ndinotatika zvokuita akabva ati ndida kubhadhawa paana kutaura napahukama pasina kuenda kunari saka twaendesana naye nzou amuna kuya kumbendika kuti nyaya ndaisa kuna vakoma vangu kuti taure amuna kuyomarika kuzoti nyaya yeti yataura ndaimusa kuna vakoma vakuru tikadzadza Tinashe nomunina varamba kuuya amuna kuya kumbendika kuti nyaya ndaisa kuna vakoma vakuru tigoitaura Tinashe tikamudaidza karamba kuuya mukazodzoka here handikakuudza here
mukati mukazodzoka here kwandiri kuti nyaya yakadai. Tomuziva here munhu? Mati makadaidza tina shaka nambagore. Mari? Makadaidza tina shaka nambagore. Je tina shacho. Akaramba ku. Kadaidza nokoma kuti tawe nyaya yacho manje. Tawe nyaya yacho. Baada kumutudi. Mama mdaidza. Uya ndakatawa kati ndabata ma message kuti mwana udana nomdzima yangu. Tikata achaga pasi taure. Nwanina wako, nwakomawo. Ndobva ndaenda kuza mukoma na sabu. Tatangana kwa mukoma mukuru. Toraida mukoma bandi akadenza manje. Nomnino kuti nashi. Nino ngudu wacho. Titaro nyaya yacho iyo varamba kuya vese. Ndopati kuti sabu kanga aripo. Ndopati kuti makamudaidza. Imi ndimakamudaidza. Asiri akamudaidza. Kuti pamakamudaidza imi munozva mamudaidza kuti mutaure naye. Mari nenyaya iyi. Ndipo kumudaidza kwacho kuti achizoramba kuuya. Imi maida kumuti kudii. Imi sezo ndima mamudaidza. Atarawenza savana kaiye. Maida kuenza ndazana kwa kaita nei. Maida kuenza sasei. Maida kuenza sasei. Baba ini uyu zvakataura nditi. Ndeta akauya mwana wangu uya mdzimai uya ndika towaenza savana ndika. Pangubatsira sababa. Sekubatsira kwacho maida kubatsira batsiro upi. Ndetiona nini yako kuti wabatsire nino. Atipabuda panyaya kuti mimi mama mimi sakuja kubadzira. Apo uyu witness akutora pangamba kuti bodzi natu samjamba nemombe mechedza. Andizvo. Andakuvimbisa zviro zvakataura. Right. Ko zvakaipei kuti mimi kubadzira mwana wewe. Izvo zvazvakipa baba sichazonesa manje kuti mwana wemanyika. Tambenza se family tutaure se family. Abharamba kuya. Right. Ndopakangoti batoye kuti ko mwana nacho kuti toenza kuti nditoseka. Right. Mata zvinokuipa kuti ubhadharire mhosva andizvo. Mubatsire mwana wewe. Mubatsira zvinokuipa. Sai mubatsire. Right, kubhadhara mombe 4 nokubhadhara mbudzi 3 nokubhadhara zvinhu izvo zvaunodei. Pandonzisana ngechanganyiro kuti mubatsire wangu papa. Ini nyaya isiyangu ndiye mwana ndiye. Ini tobatsira mwana. Tati sisi kubatsira nditi mukati shwagona kubi kubatsira. Tikati zvakaipei mukataya ndokubatsira. Ndopatala ipo. Pazvaipira manje changamiri manje. Zvakiko kuti ndaita maguru kwa mambo nyaya isiri yangu. No. Akaba ndipo kuti terera munhu kudai. Munhu watafonera kuti tomuziva here? Tomuziva here munhu? Siku wake. Ndati tomuziva here? Saka tiri kutaura kuti mwana wako achabhadhara mombe 4. Mati? Mwana wako mhosva yakaita anobhadhara mombe 4. Kutora muranga mako. Aiwa izvayandibatsira mwana. Because tiri kutaura zvakanaka kuti wakanga wati wakadi kumupa mbudzi dzake 3 uno mombe yacho. Uyu dai akauya uya. Tiri chienda kumupa. Mira iwe. Enda unomupa tisataure newe zvakawanda. Sekubatsira kwati ndokunobatsira mwana. Enda umubatsira mwana wako enda umupa. Uri kunomupa rini? Ini pasano zichashanda ipapo kuti tero wangu pamutozotaura. Uyu vese vana vangu vanditi. Ini ndoda kuvaenzanisa. Anonhangara baba yekuti iriwo bhadhara. Ndati ndosaka ndadzoka pachaji yokutanga ndati chienda unogadzira chikuru kare chawaida kuita kumba. Chienda unomupa mombe nembudzi 3 panoti kudare kunotochaja mombe 4 ingwa pano mukadzi womunhu. Ndati aiwa usi kutaura uri kuenda kunomupa here panokuti tichaje mombe 4 tichaje. Ndakuita changa pamusoro changa. Uyu nino wangu anorikoma kana nini akati chinoganawo pasi. Kwete isati kugara pasi. Tikuudza zvinoreva mutemo. Kubatwa nomukadzi womunhu nemombe 4-5 wazvinzwa. Tiri kuti panguva ino sinzi wangu wakataura nemwana wako chienda unomupa mombe nombudzi 3 dzacho. Dzamakataura nezvanzo. Dzamakapromisa idzodzo. Pamukazomushedza paizoramba kuuya. Muchenda kungakunzisa baba. Tazvinzwa izvozvo. Iwe usati dzorere kumashure. Tataura zvakanaka zvinobatsira iwewe. Wazvinzwa? Tataura zvinobatsira iwe atiri kuramba chitamba newe wazvinzwa? Unonobhadhara enda unomupa mombe yacho nombudzi 3. Izvo zvinogara pasi ndezvenyu. Dareke kuti enda unomupa rini? Unomupa rini? Ndati unomupa rini? Handikape nguva noti ndingenda kusosa kuna wabia ndati unomupa rini? Baba muzisema mwanzi mombe 4. Baba ndikugreka pakataura mega. Saka muda umubadire mombe 4. Ndiwo kataura wega sababa. Asi ndataura saka tiri kuti isu chienda unobhadhara mombe nembudzi 3. Zvazviri kureva. Dare ndokupai mazuva. Asi ndikupiwa mukana ndini. Mbudzi kunomupa rini? Neta ipo mudi kupa mudi. Ayo kana mapiwa mukana madzipiwa. Madzi munomupa rini? Taura izvo akati atopa musi wakati. Ndakabvunza naye mwana wangu yakuti nguva yacho.
na mwana tinashi pepe ndiye ndikubata pepe kandi Macho wakafutika kumashuri. mfuko yangu na mwana wangu tinashi pepe kandi kubata kandi kanishanda kuona amadzako chitaura yeye mimi baba mungu anditi nini ndakenda kudzawa koma wake unomanina kuti mosha ya para uyu ila zikati iri kuda mombe ni mbuzi mukanditi mombe kana mari nditi pazvinhu tuzo zvondikwana chinhu wanishanda yako kuita inini manje foku Ini baba usabuze mwana manje. Iyo zvino masango yako ni mabunda ndefana raketowa musi wa 30 February besaba vakambopa chishemo chekuti mwana asimuona aiyo Alright. Akakunyakadzira mukadzi ari kupiwe mwana uyu ari vakamutitiza iwo. Alright, don't worry. Judgment, landing judgment. Nyorai mombe 4. aiwa mia chana mudzimai Aiwa chinyarara watapedza. Mukadzi wako kubatwa kwake pano muno uchu. Ndokwati. Ana kuda kuda statement. Tuze. Zvakafamba. Sio zvatopera. Maita bonde mese. Zvapera. Mombe 4 nekutambisira nguva kwatuka ari kutiita. $300. mombe fozi vauna kwandiri Tapedza chete wechenda kuma. Kana zvinokora mungani 4. Wazvizwa enda hangu wakasununguka. Ozi. anziusaida sukaika musaida